Ndondibvunzira chihanzvanzi chako iwe. Chiko nehanzvadzi? Handiwe bambo. Muri kunzwei? Nyaratidza mwana wangu. Mwana wacho aripi? Ha? Mai. Mai. Nyaratidza mwana. Mwana wacho ari kupi? Ari kupi? Tora. Chiripo sekuru. Tatitora. Torai zvenyu hazvisina simba. Torai zvenyu. Isapa. Sekuru, honai sekuru. Ndibvisiro chaakaisa muchiuno make umu munhimbu umu. Pane zviduko zvandichada kunoti ndinoita mushure mokunge mhwere dzakwendera mukati mechinyi mukati mematare ndiro nai Tinotenda sekuru. Saka ranhasi uno anga asipo ndiye adini akwendera. Oho. Iri nhaurwa yekutuma kwandakaita kunoti aiwa zvamatsikira mukati medare ndarinzwa ramareva. Chibatai pano nepapa apa moenda monorevedzana mushure mokuramba kwemunhu upi iyeyo. Oho. Nhai iye pamwe anozofungidzira kunoti a pamwe ndine randinoita hatizivi ticharinzwa nhasi. Nhai. Pane akatanga kuuya chakakuitai kuti muuye kwasekuru chii? Sunungukai nekutaura. Ah, nyaya yemhuri yehanzvadzi yangu iyi nemhuri yayo iyi Eh. hazvina kumira mushe. Hanzvadzi yenyu ndeipi? Ndava vana. Ehe. Pakatanga kushaya murume wavo Oho. kusvika nanhasi nevana hazvina kumira zvakanaka. Oho. Ambotiraya kumbofamba vana vakambofambawo vakazouya kwandiri sekuru tikagara pasi. Tobva takazosvika kuno kwasekuru. Oho. Vairamba kuti tivataure kuti ngatifambei tiuya kunoku. Saka pandakazouya kuno kwasekuru, sekuru vane zvavakaniti enda unoita izvi neizvi vanouya chete. Saka nhasi tazosvika vazosvika. Avo mati eh, ihanzvadzi yenyu? Eh, hanzvadzi yangu Ko, vasi, ah, vana vese vacho. vari two? Ayo, ava ndo hanzvadzi yangu. Ava vana. Vana. Vana vana. Vazukuru vangu. Mai vedu ndava. Mai vedu Amai ndava. ndava. O amai ndevava. Oraiti. Aiwa tino tinotenda. Tinotenda. Hanzi tadzoka ichokwadi sekuru. Nhaika. Tauya nevakanga vasingana shungu yekuti vasvike kuno kana vaive vaine zvavairambirawo takuidzorera kwamuri asekuru. Katsi! Aiwa rakanaka. Wakadini iwe muchinda? Ndakasimba sekuru. Kuri sei kumatare kwako? Kumatare kunodekaira sekuru. Ndizuro paya uri muno mukati mematare nai? Chokwadi sekuru. Uri muno mukati matare wakwendera nemhuri dzawakakwendera nadzo ukati zvizukuru nhaika. Chokwadi sekuru. Ndikarevedzwa ma, ndikarevedza manzwi maviri matatu pamusoro pauri. Chokwadi. Ndikati aiwa chiendai munoshamba mazuva angaita maviri matatu muti wandakupai. Chokwadi. Moenda vozonorevedzana nehazvanzi yako wawakabarwa naye ndiye naye. Ichokwadi sekuru. Mushure muno mukati medare iye airamba kunokwendera achinoti a handina kana dare randinodini randinoenda naika Chokwadi. tinoritenda handina kuti muroi kana kuti muipi asi ndoda kukurukura naye ndafara kwazvo iye mwene kachiro ari papi aripo ndiro naye Ichokwadi sekuru. wakadini wewe muchembere Kwaziwai sekuru. Katsi! Kwakadini kumatare kwako? Kwakanaka sekuru. Tinoritenda. Ndiona mwere mbiri idzi dziri apa idzi. Hongu. Rakanaka. Rega ndivambire kumavambo nai. Nhaurwa yandisina kukurukura nehama dzako. Asi iri nhaurwa iri kunondinetsa. Nazvino iripo panguva yekunoti panguva yakaparara Hombarume yako pane mashoko akabuda mukati mechiraramo chako iwe, asi anga ari mashoko ekunongedzwa kunzi ndiwo abaya. Ichokwadi asekuru. Yeah. Iwe ukazvitorawo sei? Ini ndakatorwadziwa nekuti pavairwara ndakatambudzika. Yeah. Airwara ndakatambudzika nekuti ndakamupepa kusvika Hungu wakavavarira kwazvo. Handi unopanzwa? Hongu. Handisi kupokana newe, wakavavarira kwazvo kuti hombarume yako igove neupenyu. Hongu. Asi nhaurwa iripo yekunongedzwa iyi inondisvimisa musodzi kana kuti inondidzimba mukati mechipfuva changu. Handi unonditetekera? Chikonzero chekunoti Parewa manzwi akarehwawo iyayo, iwe wakanga uripo ke? Pakaita gakava, ukabvapo iwewe une gakava kana kuti une kunetseka mukati mechipfuva chako kuti ko chinyi chakuitika. Dai tinoritenda. Nhaurwa iripo iwe muchemberi, handi unopanzwa? Ndinoona izvo tsve zvapfuura, wakanda zvipfugamo zvingagona kuita zvishano kana kuti zvitanhatu uchinoti aiwa ndavewe papi ndavewe ipapo asi waingonoti wakanoita mavhiki maviri matatu uripo vanorevedza kureva kuti ndo makombwe uri kupanzwa mukanya randinoreva kuti gombwe naika ndo vamwe vacho navakomana vechinyawa vechipfugama ndevasikana munamati chinyi hungu anonzi chii amwe acho naye Anenge achirevetsawo aya kunoti aiwa musiki watiti zvakati. Eh, eh, ndiwo amakereke ka toti makereke ivava rakanaka eh, wakaendako waenda wainoti ukanoita masvondo maviri kana kuti mavhiki maviri matatu waibva wasiya mushure mekunongedzwa uchinongonzi iwewe kana kuti waipomerwa kunonzi iwewe une shavi remamuka chokwadi asekuru raita sairoro Nhasi uno pauri kusunzumara chaipo uri pauri kunoti aiwa apa ndo pandiri pane chinamato changu kana pane chipfugamo changu ndepapi? Pane chipfugamo pangu ndakuzvipfugamira mumba. Yeah. Ndopawakaona kuti iye Nyadenga ndopaanenge aripo kana kuti musikavanhu. Hongu asekuru nekuti handingatambudzi vana vangu zveke kana vanhu vachingondipomera patasvika vondipomera. Rakanaka. Ndine nhaurwa iwe muchinda yandinayo. Ndaika. Paya ndakati na handina mashoko mazhinjisa andinoda kuti nditaure kana kuti ndirevedze. Unotitetekera? Ndinotetekera sekuru. Pamusoro pechijaya ichi. Ndaika. Chokwadi. Chekunoti chakanotora haranga chikanoisa mukati memukova. Iwe wakanga uripo iwe. Nanhasi uno ndipo uri kunosunzumara uri pamukova papi? Ipapo. Pechihazvanzi chako ichi. Chokwadi. Anotora mukaranga akanogara naye mavhiki anokwana kuita mana bedzi. Aita mavhiki mana iyayo, chiri kunondinetsa ndechokunoti mukaranga akangomurudza midziyo yake akanodini? Akanoenda. Chokwadi asekuru. Wakambozvitsvagawo kuti chinyi? Taimbofamba asi hapana zvaimbofamba ndosaka takazosvika kuno. Naiwe muchinda. Asekuru. Wakambotsvagawo here kuti chinyi chiri kuitika? Takambofambawo nekufamba kwataiita uko zvaingopomedza. Ukatya kunongedza kunoti anyoko ndiwo vari kukuita izvozvo. Hai, chokwadi. Zvikaremera muchipfuva mako kuti manje zvino ndingazviudza ani ndingapara mhaka. Chokwadi asiwo. Yeah. Haiwa rakanaka. Uri kuritondera here rakaitika mukati menhumba yako une mukaranga rokunoti mukaranga akatanga kuvhumuka asi ainodana zita raani raanyoko wako. Ichokwadi aidedza zita ramai. Yeah. Haiwa rakanaka. Wakadiiko nhaiwe zimhandara? Makadiwa sekuru. Nhai. Ndokumbirawo tsvimbo wako wakamuisepi? Takasiyana sekuru. Hanzi naanyoko wako kuti handina mukwambo akaita saiyeyu ende pano pachituro changu haagari. Chokwadi asekuru. Ah, bochongoro. Ah, rakanaka. Nhai nhai vamuchembere. Mhaka dzese idzi dzawakanga uchinopira konoti mukwambo wamuti pachituro pano haagari. Wainoda mukwambo anofamba nechii nemagadziko? Ah, asekuru. Waida pfuma? Kwete asekuru. Waidei? Anga achingori mashoko. Zviri kutondirwadzawo kutambura kuri kuita vanawo kuti munhu iye ndoda kumuvona. Uda kumuona? Ndoda kumuvona munhu iyeye. Ko ukazoona iwe wakamboenda padova pari padziva? Ukasvika wosvika padziva ndoda aiwa ndine mufananidzo ndoda kupa. Wakamboenda padziva? Hongu. Uchinosvika iwe padziva kana richinge rakadzikama wobva waona mufananidzo wako ipapo. Wakambozviona? Hongu. Yeah. Ko kana zviri ndizvo zvikaitika unoti ah. ah, bodo iyeye ndiwo wandinoda kuona iyeye. Iwe makumbi. Ndinotodawo chakanaka kuvana. Handina mwana anoita rombe. Handinonitetekera mukanya. Ndinogara ndakareva kuti ini seka handina mwana anoita rombe mukati menhumba. Kana kuti anodzoka madzudzo ake achingoramba achingoshuma musodzi nawo. Nhai. Takaramba tikati nhaurwa dzeuroyi dzourombe nhaika dzezvikwambo dzokushandiswa dzose idzodzo haa bodo. Hadzidiwe. Hamuna mwana anoita rombe. Ndinoritenda. Pamusha pano. Nhaiwe muchembere iwe. Asekuru. Chauri kubata parukuku wangu uri kuda kubata chii? Ah, ndanga kugara zvakatambanuka. Uda kugara zvakadini? Zvakatambanuka. Ipapa uda kutambanuka. Hongu. Pakudini? Chii chiri kuitika? Ah, ndangoti ndigare zvangu zvakatambanuka. Pane zvekupisa here? Hmm? Ndiri kuhwa chando. Oh. Haiwa rakanaka. Ndaiva muchembere iwe. Asekuru. Unoona nhaurwa dzese idzi regedza ndikutini uri kupomerwa. Handi unonditetekera. Oh. Asi zvandinoda kutoti ndinofamba newe zvishoma shoma ndezvekunoti. Kupomerwa ikoko unokuda here kuti mhepo iyoyo isuduruke pauri? Asekuru muri kureva kuti pandiri kana kuti pane munhu iye wandauyira iyeye? Wawinga upi? Iye ari kutambudza vana vangu ava. Ko iyo mhepo yako yekupomerwa ishoma? Ah, kana zvirizvo. Kana zvirizvo. Eh? Aiwa rakanaka. Ndaiwe muchinda. Ndiwe kabambo uyu, nhai. Ichokwadi asekuru. Zvavari bambo wako, zvaari mupwere wako iwe. Unofungei pane zviri kuitika pari? Ah, zvacho zviri kutonetsa izvo asekuru, zviri kuda kutobatsirwa zvakasimba, ah, tanzwa. Iwewe chaiyo uri kuyeuka here? Wakanga une mukaranga wanga wainaye iwe. Ichokwadi. Pakangoparara mukaranga wako, musi iwo wakabva watongonzi tama panhumba pako ipapo tigarisane. Ndizvozvo Uchigara zvavakataura. neni ndine hazvanzi yako. Ndizvo zvavakataura. Nanhasi uno chako hauchisiri murume. Wangofanana neharanga iri kungofamba ringochikara. Kana shungu chaiyo nenhingini neharanga hauchisina kana. Ichokwadi asekuru. Unotetekera iwe makumbi. Tozvinzwa sekuru. Ndonhaurwa dziri papi? Ndonhaurwa dziripo. Nhai. Chii chinodaro asekuru kuti ashaye hanya? Nhaurwa iripo iripo pakupomerwa kuri kunzi ndiri kupomerwa. Handi wanyatsopanzwa. Asi ndoda kuti ndipinde ndingopfuurawo nepo zvishoma kwete zvakanyanya. Nhai, nguva ndodzandidya. Dai iwe muchembere iwe. Asekuru. Una shungu nepwere dzako here nehazvanzi yako? Hongu. Ko senyi pese apa wairamba kuchikaira? Hazvanzi yako ichitaura chinoti ngatimbooneranayo pamwe chete pamusoro pemhuri dzako idzi. Zvanditombozivi kuti ivo vakazondiita sei nekuti kuchekaira haa ndanga ndaneta nazvo ndikati ndifugame mumba mangu. Wanga waneta nazvo? Eh. Aiwa rakanaka. Chandiri kukumbira ranhasi uno nai. Hongu. Ndiri kuti inini haufaniri kuve uchipomerwa sekureva kwauri kuita nhaika. Asi muno mudare sekukwendera kwawaita ndikakunyenyeredza semimba yesoko. Haa ndasiya. Kana ndadaro ne ndadini? Ndasiya. Ah, usati ndakutuka ke mukadzi. Aiwa ndakateerera sekuru. Wakamboona Kana mukangonituka ndinongoita. Wakamboona soko zvaineta. Ya, eh, taurai. Auione mimba yayo. Unozongona Chisimbiro chayakangoitira ndochipi? Eh. Ndoichocho. Zvogara zvakadaro. Zvogara zvakadaro unongozoona yani ka. Unozongona kacheche kako. Rega uzotaiwa ndatukwa. Ah, boy. Kureva. Dai. Nditukei kani ndikuripisei zvakanaka sekuru. Aiwa rega kuda. Rega kuda. Iro ndinoritya rokuripiswa. Ah, kutandara zvedu. Aiwa rakanaka. Eh. Ah. Chinyiko chiri kuitika naiwe? Chando asekuru. Kuri kupisa kwaku munogozonzwa chando mega sei? Chando, chando. Eh. Naiwe. Idondipa udo wayo. Muchinda idondipa udo. Pane zviri kutaurwa nasekuru ka kana paine zvamusingatenderana zvimotaura kuti muri zvekungonenedzerwa kungonenedzerwa asi kana pane zvamunoziva musavapedzere nguva mazvinzwa hongu eh, chazoita kuti muuye kuno kunhasi ndochi chamufanira kuziva manje mupfungwa menyu imimi kuti eh, kana kuti pangu papera zvandanga ndisingade kuti zvizikanwe nevana vangu nehanzvadzi yangu zvaakuzozikanwa kana zviripo ndiri ngoti kana zviripo musapedzere sekuru nguva handiti ka hongu eh, kana mune zvamakabata motaura mune zvamakabata kana mune zvinokuteerai moteera kana muchimuka usiku motaura munomuka usiku kana musingabvarure magumbezi motaura kana mune zvamakashinwa muchiitira vana mobva maita se mobva mataura Naiwe ndiniwe muchembere muzukuru. Asekuru. Hungu. Une zvikore uchiri mupwere kana iwe unopatondera iwe. Ndai. Vakwanira. Pane zvikore zvakararama chihazvanzi chako chichigara nanyoko wokubara bambo wako iwe. Zvaakararama vari pamwe chete. Ini regedza nditaura ndichinoti ane mhepo dzaakanosiirwa pachiraramo. Unotondera here gore kana kuti chikore chamakadanwa bambo vachizonoinda vachinoona achinonzi a ah, ane kuwa kwaakaita akanoita vanga riri pameso pake. Ichokwadi ichocho vakadonha vakangokuvara zvimwe zvisinganzwisisike nanhasi. Iyezvi ndichitaura ane chivanga ichocho chiri kurutivi rwekuruboshwe. Chokwadi asekuru. Nana ndiri kubodoka here? Kwete asekuru. Wakawa chii changa chaitika? Ndanga ndakaberekwa nagogo. Vakatsika pasiri ndipo. Zvino ndokwakuchisirwa mhepo. Uri kupanzwa mukanya? Ndokwakuchisirwa mhepo naika. Reshave remamuka riya reupomerwa riya. Ndakuchireva. Ndava nguva ndo yadini? Nemo nemo. Handowanyatsopanzwa. Ane raakasiirwa naika. Nanhasi uno ndo riri kudzudza nokutambudza mukati mechidzinza. Kunoti kupwere kune zviri kuitika. Kunozoti kuchihazvanzi choyo bambo vasara nhasi. Nhai. Ndiye zvekare ane rokuziva raakaita rokumbunyikidza pandufu yechinyi youmbarume yake. Ndiri kubhodoka here iwe? Kwete asekuru. Unondinzwira? Chiri musakasaka chinozvidini? Chinozvinzwira. Nhai. Ndiisire pamberi apa. Ndiisire pamberi apa. Ah, ah, ah. Idoshandura naye ipapo. Iwe enda uko. Iwe enda uko. Pane zvaari kuda kuika ipapo. Wabvira kare iwe. Chii chauri kuda kuika ipapa mukati menhombo yangu ino? Sha! Ah! Sha! Ah! Ah! Bravo! Zikwa muchagadzikika ndi. Chii nani? Ndibvunzire. Chii amai? Hmm? Mai. Chii? Mai. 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 Ndondibvunzira chazvanzi chako iwe. Chiko nababa. Handiwe bambo. Muri kunzwei? Nyaratidza mwana wangu. Mwana wacho aripi? Ha? Mai. Mai. Nyaratidza mwana. Mwana wacho ari kupi? Ari kupi? Iwe muchinda yagondisudzumarirawo pasi. Uda kuona mapanda angu bochongoro. Mwana wacho aripi nehanzvadzi? Wandakabereka. Ndiani wamakabereka? Anonzi ani? Mwana wangu wandinofamba naye. Anonzi ani? Mwana chaiye reka uchidhoma. Izizi. Ah, anonzi zvichanzi. Zvichanzi? Eh. Chidhoma here? Ah, eh. Chidhoma. Makamubereka nani? Uyu. Eh. Zvichanzi makamubereka nani? Ndakamupiwa nambuya. Makamupiwa nambuya? Eh. Zvichinzi muite sei naye zvichanzi? Hanzi ndifambe naye. Vakandipa kari katikitiki. Eh, muchiita sei naye? Ndichifamba naye. Kungomubereka chete? Eh, ndomubereka kana ndamubereka ndamuisa mubereka yake tofamba. Muchienda kupi kunoitei? Ndichiteera mbuya. Muchienda kupi nambuya? Ndinofamba nambuya ini tinongori neutsinye chete utsinye. Wokuita sei umwe ndiani wamakaitira utsinye? Iye hombarume yangu ka. Makaiita sei? Ndakaiuraya vanodya vakadya ini handidye ndongouraya chete. Munongouraya chete? Mm. Chamaiurayira chii iye ari murume wevana venyu? Jana kana iwe. Ndiye anga ari wekutanga kuuraya? Ah, munharaunda varimo. Ko zvino zvamakati zvamakamuuraya makahwinhe chii muchiti hamudye nyama yacho? Ah, nyama handidye, ini changokuurayira vanodya. Eh, zvichikufadza here zvekuuraya murume vana vosara vari nherera? Ah. Huh? Ibasa randakapiwa nambuya. Naiye zvichanzi iye ndowamunoshandisa kuuraya? Eh. Kutaurirai vami. Eh. Saka ndozvamairambira kuuya kuna asekuru here kunoku? Maiziva kuti munobatwa? Ah. Eh. Ndanga ndafamba zvendafamba. Muchifamba imi maifamba muchitsvaga raramo here kuti maifamba kuita utsinye? Ah. Kuti ndiyamurwewo. Kuyamurwa kuita sei? Maizoda kufamba mega sei muchiramba kufamba nesu? Maizoda kufamba mega sei? Ukatitaura payo. Ndainyara kambuya nkura. Sunzi mwari aenda uku. Saka vana venyu ava makavaita sei? Ha? Vana. Eh. Ndibaire pa pachifuwa. Umwe ati ari kungodzoka kuuyu. Kupi? Umwe ana mukadzi. Eh. Dzi. Uyu ana murume. Eh. Vazvanzi vangu havana. Havanawo mukadzi. Eh. Ndimi muri kuzvikonzera zvese izvi. Eh. Kuti zvidii? Iwe muchinda muri kuibapo. Ibasa randakapiwa. Eh. Ibasa randakapiwa. Ibasa randakapiwa. Makadii kuramba? Kuramba? Eh. Ah, indakapiwa ndiri Ndinyikire manje ako. Makumbi. Nyika manje ako. Ramba wakabata ikoko. Bata mudonzvo iwo. Zvaupiwa nevakuru unoramba here? Maangozvitorera nokuti mapiwa nevakuru. Eh. Ndisire ruoko rwako. Enda narwo rwakadai. Rusina kubata pamudonzvo, remudonzvo ngaribate mudonzvo, risina kubata riende panhingini panhumbu pake. Hanzi batai padumbu pavo. Chii chamunoshandisa pakuroya? Kunze kwazvichanzii? Eh? Chimwe chii chamunacho? Zvimwe zvishiri. Zviri kupi zvishiri izvozvo? Zvinogara pai? Mumuti. Une chauri kunzwa ri makombi ipapo? Mumuti. Chandiri kunzwa sekuru. Wati? Pane zvandiri kunzwa. Bata ipapo. Sha! Ah! Pane chinhu chiripo sekuru. Yo mchinda ndimurudzire ichi. Ndoita chimbi. Murudza ichi. Ndondipa chinodowa iroro. Apa sekuru. Tora. Zvatiri. Chiripo sekuru. Tatitora. Nhasi torai zvenyu hazvisina simba. Torai zvenyu. Isa apa. Sekuru ona. Ona sekuru. Ndibvisiro chaakaisa muchiuno make umu munhimbu umu. Pane mucheka urimo imomo. Wakasiya zvembereko. Aiwa, isi mbereko, imbereko yechipo. Bata iwe. Oh. Oh. Chekai. Dimbura ita chimbi chimbi. Imbereko yechi. Taurai katoda kuzvinzwa. Zvafumuka ko muchawanze chi. Hati mati munoda kuona ari kuroya vana. Zvitsadowa. Eh? Ona. Mazoona ani manje? Mazoona ani? Kwendedza mucheka iwe papa. Ndamuvona. Maona ani? Siya iwe chiripo ipapo. Ndimurudzire mudonzvo wangu. Ndezveiko izvi? Zvipi? Izvo zvizvi. Chidumwa ichi ndechekuita sei? Mwana wangu. Mwana wenyu? Eh. Ndiye zvichanzi iye. Eh. Taurai zvamunomushandisa. Akashinga ndopi. Iwe muchinda uya apa. Kwendera apa. Iwe. Ndibatirewo ndiisirewo. Ndibatirewo isomu ndindiri kureva. Makumbi tora uiso. Hazvisina simba. Isa zvose neichocho. Mune chii mukati mechinhu ichi? Mazvichanzi mune Ndisirewo dowawo. Kamwana. kamwana? Hakana ropa here? Roba. Eh. Munokapei kuti kararame? Ndotokabikira zvandinodyawo izvozvo. Zvinenge chii? Asi umu ndimo Eh? umu ndimo mune imwe midzi yacho imo Imomo mumbereko. mumbereko ndo mune midzi. Midzi yamunoita se? Yekuti tisabatwa. Saka nhasi mabatwa se? Eh. Zvandichaziva. Masvika kwamhofu ka? Mune nharo here namhofu? Oh, kunonzi kwamhofu. Eh. Eh. Ndisire dowawo. Saka mai ndima vauraya baba. Ha? Mai. Ngaita ndiwo hapana munhu. Hakuna mumwe ndiwo. Aizviramba. Angwati. Mondiregererawo vana vangu, mondiregererawo hanzvadzi. Ndokusaka ndaida kufamba ndoga paya. Izvo zvamazoona. Mandiregererawo here? Hamuregerwi musati mataura zvese zvamakaita. Taurai zvamakaita ndokuti musunungurwe nasekuru. Mumwe ndiyani futi wamakauraya? Murume makauraya, mwana ari kungodzoka kumukuwasha. Zvimwe zvamamuri kuita ndezvipi? Muroora anongoenda. Varoora vakaenda chero wechihazvanzi. Eh, chero hanzvadzi uyu. Eh. Eh, zvimwe ndezvipi zvamakaita? Zvimwe. Eh. Ndinenge ndichingofamba nevamwe vangu asi changa chakaita ndichi Munofamba nani? Vamwe wenyu ndiyani nani? Takawanda. Eh, taurai vamwe vacho. Funga tinotosvika kumakumi maviri. Asi tinenge tichiita zvechijana. Saka kwenyu majana akauya kangani? Ah, akawanda asi ndaizotorawo mumani. Nekuti vana ipapa ndasara nevaviri vanga vari vana. Vamwe makadya futi? Oh. Ndiani nani wamakadya? Taurai. Kwanga kune matuwinzi zvayo. Ndimi makadya futi? Eh. Matangwe acho. Ya, zvakaoma. Aiwa. Naiwe muchembere wanga uchigoramba nei? Zvanga uchigoramba wanga uchirambirei? Ih, zvinonyadzisa zvezvi. Saka kwakuuya wakaberekana nemucheche wako kuti agodini pane? Zvinoti kunyadzisa kwoti vakandipa vakanga vati ndisazvitaura. Apo ndiro ndiro rwainoti kwese kwawainofamba wainofamba wakabereka mucheche wako here? Hongu. Ndokuirasa kwawaita wanyangira yaona. Tanga ichiti ndodzokera naye zvese mazuva ose. Yeah. Haiwa rakanaka. Mukanya. Haiwa ndaripendera dai. Tinotenda sekuru. Ari kuda miti yekushambura. Nemwere idzo dzigosunungurwa. Dzigosunungurwa. Chikonzero iyezvi Eh. nevamwe vake vari kutodini? Vari kutoonana. Vari kuonana izvozvo. Mhaka itori paakatonosvika ngaachenjere kuti ndiye achanosvika akanobaiwa. Ndichadzokerepi zvenaye sekuru? Haiwa unodzokera mukati menhumba. Ii, zvandiri kutaura zvekuti izvezvi vamwe vangu vadondivona. Ndodosvika ndini jani. Eh, ndozvokutaura sekuru kako imbofa iwo kani makauraya murume. Aiwa. Makauraya matwins. ka. Aiwa, Eh, kufa bodo, kufa bodo. Kumunorambirei kufa imai uraya vamwe. Ii, kufa bodo. Uye mataura kuti mega mataura kuti mune utsinye. Zvandatouya pano pasekuru ka, votondibetsera. Ndoriripo randati uchaona miti yekushamba. Andowanyatsopa. Nemhiko dzauchanodyara mukati memukowa wako. Ndinotenda sekuru. Kuti urege kuzosangadzana nematambudziko api nematambudziko aya. Asi randiri kuda kukupikira nderekunoti rawakabata rakagumira papi? Ipapa. Rakagumira ipapo. Ichokwadi. Wochisunungura mhwere ndotida kuti uchinonyepa mhwere idzi naika. Nabambo wako kunotaiwa ndakutakanurai ndakusunungurai. Hongu. Naika. Icho. Kuti agoenda manake. Ichokwadi. Ndokumbira uvanyepe. Vataurire. Ndokumbira ruregerero kuhazvanzi yangu. Ehe. Ndokumbira ruregerero kumwanakomana ndakaendesa muroora. Ndokumbira ruregerero kumwanasikana ndakaendesa mukwasha nekudya baba venyu. Mandiregererawo. Kubva nhasi rochirega kuitika iroro. Unonditetekera. Hongu. Ndorandiri kukunyepa. Ndorandiri kukunyepa. Aiwa ndarinzwa sekuru. Aiwa rakanaka. Ini ndaripendera rakadaro. Tinotenda sekuru. Mazviita nekusunungura mhwere idzi. Sha! Ah! TV hakudi maCV. Sly Media TV yandispota ndiri mustreet, ndazoona ndapa news, ndakawandurwa nemaviews. Sly Media TV mandichinjira angu madreams. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Sly yauya, Sly Media. Kuchinja vision yemaghetto youth, kuchinja life yemaghetto youth, kutipa nzira semaghetto youth, kutipa gwara ramangwana rakanaka. Sly yauya, Sly Media.